Jesus. Right guys, maswera sei mamuka sei manheru kumatima nenyika ndichingoti aiwa ngatisanganei pachirongwa chedu chekutsanga muzuva ranhasi. Salibonani ninjani Dhumela Matserana Abudhi ndichiti muri seiko guys kumatima nenyika. Aiwa panapa patinotaura nyaya dzeupenyu, nyaya dziri kuitika, nyaya dzinorwadza, nyaya dzinochemedza, nyaya dzinosekesa, nyaya dzinosuwisa, zvese tinodzitaura pano handiti. Asi kana tiri panguva iri serious tinoitawo zvinhu zviri serious naika. Hatitiwo majokes pazvinhu zvinenge zviri serious, zvinhu zviri kurwadza umwe mubereki, zvinhu zviri kuchemedza umwe mubereki. Senge nyaya tichatanga naye muzuva ranhasi tine nyaya nhatu dzatichamira nadzo nhasi. Tichingopedza iyi tobva takata toti 5 minutes break todzoka futi. Aiwa nhasi zvakanaka nokuti I've got the whole house to myself. Vana ndadzinga ndikavatuma ndikati chimboendai kusipa uko munonditengera zvakati. Saka ndiri ndoga. Saka ndinenge ndichirasa muswe nhasi. Ndiri kutongorasa muswe ndichipombonoka ndiri ndoga munomu handitika guys. Saka share live guys, share the live. More share live, share the live. Share the live. Thank you Hilda. Share live. Moita share the live. Mode invite ovenyu. Anditika no kwanza kuya. Anditika Natasha. Zvinoona pota chimboyepedzera kuti chero singamagoni unongodhirowa idzo shuro idzodzo iwo madhoo hendu iwayo unongomadhirowawo hameno ikoko, hameno vachadakigwa nekuseka, hameno ikoko techingoita zvichingoda zvakadaro. Pati zvichine basa reku isati tichavhunduka kusekwa hati kudowekudya kwedu tanojaira hesi pola nyoka kuri seise. So guys ndokumbirisawo nemweya waMwari nyaya iri kuya inyaya yemwana mudiki handitika. So let's be sensitive guys handitika. Patinogona kubatsira tobatsirawo mune zvakanaka handitika, tisingakandi mashoko anorwadza, tisingakandi mashoko amai vari kuya panapa ndimai vechikuru handiti, ndimai vechikuru asi vari kushushikana nenhau yakaitika pamwana. Nhau iyi iri fresh guys, nhau iyi iri fresh, inhau yakaitika mwedzi iwoyu watabva kupfuura uyu November handimaona, haisi nyaya yakare, inhau iri kutopisa izvozvi yakaitika November iyeyushu handimaona. Saka zvinhu zvinenge zvichiri kurwadza mubereki, zvinhu zvichiri fresh mumubereki, zvinhu zvichiri fresh kune hama handika. Saka mumacomments edu toitawo chidi tichivasinziye tichifungawo handitika nekufungirawo vamwe kuti vari kuzvitakura sei, vari kusangana nezvipi. Regai tipinde muchirongwa chedu chekutanga tibve tafonera guest yedu yatinaye muzuva ranhasi kuprotecta mwana, because pane mwana muduku aripo ari involved handitika. Kuti tiprotecte mwana, we are not going to say zita remwana handitika, takuprotecta mwana, we are not going to mention zita remwana handitika. Even nyaya irichiri kupolisi ichiri kuongororwa, we are not also going to mention for now zita renyakuzviita izvi handitika, because hatizivi kuti anogona kufunga sei, because inyaya ichiri fresh handitimaona, inyaya iri fresh. Hey, ya zvakaoma zviri kuitika mudzimba umu. Imeseji yandiri kutoverengawo ivedu wega. Ya varume munombobika bhinzi, imeseji iri kubvawo kune mumwe mudhayaris yandiri kutoverengawo ya. Hey. But anyway zvakaoma, kana chizoda kukutaurira nyaya yake achakutaurirai ega nyaya yake. Zvakaoma hazvo. But anyway, regai tinde munyaya yedu yezuva ranhasi. Tivafoni. Hello, maswera sei kwasawira? Maswera sei kwasismele? Aiwa taswera vedu we. Muri right yenyu kubasa nasi? Aiwa tiri right zvedu. Okay. Hey, tiri pachirongwa vasikana nenyaya nenhau yavakataurira nezuro, nyaya inorwadza, nhau inosuwisa, nhau yekuti kana uri mubereki unotongopererwa kuti uzototangira papi, unotoshaya kuti woita sei apa iwo unenge uri kune imwe nyika usingasazivi kuti wozviita sei zvino zvakaoma. Asi kana tanga kuunza iwo pano handitika muzuva ranhasi nichangokudedzai kuti mai Rumbi handiti uyu Rumbi ndiye mwana wedu ushu handitika ndiye wototi tongoti mai Rumbi kuti atiprotectewo zita
remwana handiti uyu Rumbi ndiye mwana wedu uyu. Saka mai Rumbi tisanangurei mati makataura nezuro nyaya ini ndakainzwa asi vamwe venyu ava madhayaris vanina venyu nemamadzikoma venyu nemadzanzvadzi dzenyu havanyatsoziva nyaya vanenge vachida kunyatsoinzwa zvichibva kwamuri mimi. Chii chakaitika pana Rumbi zvakare Rumbi ane makore mangani? Zvakanaka ndinotenda Sisimeli. Kutanga ndinoti makadiko ruzhinji rweZimbabwe. Nyaya yangu yakamira sekudai. Mwana wangu Rumbi ane makore 14 ekuberekwa. Saka mwana uyu anga achigara kumusha nasekuru wake nambuya vake. Saka zvino muna October ngati kuti pakati paOctober ndakafonerwa ndiri kunoku kuSouth Africa kunzi mwana wenyu aonekwa akarara nemukomana ane 26 years kumagarden. Zvinhu zvakandikatyamadza ndikati sei. Saka kutsanangura kwevanhu vari kumusha network plus mari panenge pasina. Saka zvinhu zvakangondinetsa ndikati regai ndoita sei. Iye zvino lockdown kufamba kunondoita sei. But ndakatsvaya ndikatsvaga minzi dzekuti ndoita sei ndofamba sei kuenda kuZimbabwe ndononzwisisa nyaya ndiri panzvimbo. Ndakabva kunoko ndikaenda kuZimbabwe. Saka ndakasvika kumusha ndikaona zvechokwadi mwana ari kunzi hapo pamba. Ndikabvunza chinditsanangurirai kuti zvakafamba sei. Zvikanzi mwana akaenda kumagarden semazuva yese vakanga vakurinda ndingati vaipinda mombe kuti dzisapinde mumagarden. Saka ndivo vana vaitumwa kuenda kunorinda mombe dziya kumagarden. Saka zvinonzi akaenda kugarden kunorinda mombe. Saka paakaenda kunorinda mombe dzacho zvinonzi mukomana uyu akamuteera kugarden. Saka kuti nyaya izobuda ichionekwa ane cousin yake hombe inogara kumusha ikoko ndiye akaendawo kumagarden achinomwisa mombe. Ndo paakaona mukomana uyu akarara nemwana wangu mugarden. Saka anoti iye paakavaona mugarden. Saka anoti hanzi paakavaona akabva ati mirai ipapapo ndakuonai ndakubatai mune zvamuri kuita. Chiirambai makadaro ndoda kuenda ndonoudza vanhu vakuru variko kuti ndakuonai. Saka hanzi paakabuda achienda kumba kuzodzoka kwake takasvikowana ava vaviri vabuda. Saka inini nekubvunza mwana ndakasvika ndikatora mwana. Infact ndakaenda kumusha ndikanosvika ndikaona mwana asipo ndikateera mwana wangu kumba kwemukomana uya ndikanotora mwana wangu. Saka kuwanikwa kwakaita nekazeni yake uyu akanzimira ipapo ndakuonai akabva atomhanya akatoenda nemukomana kutizira. Akatoenda iye achitsanangura ari kuti mukomana uyu akati ngatirega kuramba tiri panapa nditoenda newe nokuti tikaramba tiripo ndinozviuraya. Vanhu vokumba kwenyu vanondiuraya nekundirova. Saka kuti ndisazviuraye ndofanira kutoenda newe. 14 years ndokuenda kwaakaita naye 14 years. Anga achigara nani kumusha? Anga achigara nani mwana? Anga achigara nani kumusha? Kumusha anga achigara nambuya nasekuru. Alright. Ndobva aenda kumurume taura yenu. Abva aenda. Saka inini ndakasvika ndikati hazvigoni kuti mwana wangu ane 14 years anzi anodini anoroorwa. Hakuna imba inovakwa ne14 years. Saka nyaya iripo ndekuti inini ndiri kutora mwana ende handina kuvabudira vana vabereki vemukadzi kuti ndikatora mwana wangu ndichanomumang'ara nyaya. Ndakangotora mwana wangu asi chinondorwadza. Saka muri kureva kuti vabereki vemurume vanga vatogamuchira mwana ne14 years uyu? Hongu Sisimeli, vanhu vanga vatogamuchira ende chinodza chekuti pavabereki vemurume wacho baba vemukomana uyu ndiheadmaster. Saka ndakavabvunzawo ndikati naimi headmaster munhu anoziva mutemo makagashira mwana ane 14 years muchiti. Zvikanzi takangoona mwana uya tikaona kuti hatikwanisi kumudzinga kana kumudini. Kati alright ko makadii kunomang'ara kumapurisa?
kuti tine mwana atinga panapa ane 14 years under age havana kundipa mhinduro yakakwana. Vakanga vangoti sekugarisana nokuti vana ava havasi vanhu vekuru, ndingati manext door. Saka ndakati ndauya zora chii mwana wangu. Ende ndakasvika mwana aine dhuku neZambia kuratidza kuti vanga vatogashira kuti chii muroora hongu. Saka mukomana kanga atoenda atonzi akakwira nezuro kudzokera kuHarare, nokuti mukomana uyu infact ndingati haagari musha. Mwana akanga achinzi atouya for 3 weeks kubva kuHarare achiuya kumusha. 3 weeks ipapo ndopaakanga asvika. Kwakusvika kwakuti mwana wangu musikana ndinokuda. Musikana akati ina hazvigoni kuti ndikude nokuti uri munhu mukuru kwandiri. Akati kumusikana ukandiramba inini ndichadi ndozvisungirira kumba kwenyu nokuti ndati ndinokudaiwa handikudi. Mwana semwana mudiki akangoti rega ndidini zveshuvuma akabvuma. Iye anoti ndakamvuma. So ndora akabvuma iroro ndora akateerwa kugadheni kwabva anobatirwa ikoko. Ndakamubvunza kuti anga akaproteka here, anga asina. Saka zvinhu zviri kundirwadza vanhu vaMwari kuti ndopafambisa sei mwana mudiki ane 14 years. Takanomhan'ara nyaya kumapurisa yezvinezvi kwaane mwedzi tamhan'ara nyaya, asi mukomana haana kubatwa, haana kusungwa. Vari kungoti tiri kumutsvaga. Akatiza akabva kumusha ari kuHarare. Ndomatsananguriro avakaita kuti tichamutsvaga. But chandakakwanisa ndechekutora mwana wangu ndikaenda naye kuhospital. Vakanomuita matest avamuita. Pamatest avakamuita akawanikwa pamatest ose akaitwa mwana akawanikwa aine chirwere cheSTD. 14 years. Vakabva 14 years. Vakamubatsira nekumupa injection nematablets. Tikatengeswa mamwe macream atakanzi titenge kuti timubatsire. Saka inini nyaya yangu ndoda kuti ndinzwisise kuti tinoifambisa sei pakadai kuhama dzangu dzose. Hanzi mbudzi kuzvarira kuvanhu kuti itadirwe imbwa. Ndizvozvo. Saka hanzi rume rimwe harichwanyinda. Ndoda kuti ndibatsirikewo pakadaro kuti topafambisa sei. Saka imimi mapurisa akari kuita nyaya makaguma kutaura navo zvarini? Pane here mapurisa akatomboya akaenda kumusha akatora statement even kuna nababa wacho kana kuti kupi kana kuti zvakangonzi tichamutsvaga zvikaguma zvakadaro? Pamapurisa ndakanzwa 3 weeks ago ndakanzwa chinzi vakasvika kumusha vakangonosvikotora statement yekuti zvakafamba sei. Saka vakagumira ipapo havana kuzodzokera kana kuti vazotizivisa kuti zvakamira sei. Inini mapurisa acho ndaingoita follow up ndichingwafonera vachida tiri kufambisa nyaya. Ende iyo vanozviziva kuti imi munogara kune imwe nyika. Vanoziva kuti munogara kune imwe nyika. Saka kana pasina anozvifambira inogona kutofa yakalodha because vanenge vari kumusha paground baba ava vangazoregi mwana wavo vachida kujereka ivo vachiziva kuti pane zvavanogona kuita. Ichokwadi ichocho. Aiwa it's rape shonga because it's rape. Mwana uyu ane 14 years. It's rape, pure rape. Mwana ane 14 years anditika mukomana uyu is 26 anditika. Saka mwana uyu hasati atombowe nemakore ekuti anokwanisa kuita consensual sex iyaya andiona yekuti anoziva zvaari kuita anditiona. Mwana ane 14 years mwana mudiki wekuti izvozvo right now unogona kungomuti gara apa ndoda kuwana wakagara apa pandodzoka unongona akagara ipapo anditiwaona asati ave nekuzvifungira mwana wekuti anogona kutonzi nababa bvisa blouse iro usare nemazava ako padzinoda kumaona asati akuziva 14 years iform 1 kana form 2 anogona kutobvisa blouse akatomira achiti ndibaba vatindibvise blouse asati akuziva kuti zviri kufamba sei chichiri kuitika handitiwaona. Saka this is called rape. Irape chaichai statutory rape hanimwana. Saka headmaster I think okay ndiri kuzviona anzi itai nyaya ngaende kuna muzvare Betty Makoni. Yes, you can take muzvare Betty Makoni aripo pano. You can take Betty Makoni guys auye atibatsire nenyaya iyi mutegei kana asipo panapa because ari kuita futi case imwe yaya dzakati wandei mutegei Betty Makoni muzvare Betty Makoni auye pano nokuti mumwe wedu panapa imember yepano and then akwanise kudi
akwanisa kutibatsira panyaya iyi. Febi kuti vachinje police station ka hazviite because kwaunoenda police station vanosvikonzi dzokerai kwazvakaitikira munoripotera ikoko. Hanimaona ndo zvavanosvikutoudzwa chero wakada. And remember mai vanogara kune imwe nyika kwavari kushandira semumwana iyeyu nevanin'ina vake nemadzikoma ake kuti vana vaite life yakadi yakanakawo vachienda kuchikoro. Zvino vodii vosiya here basa kuti zvinenge zvangoda vanhu vari serious vanogona kuti take up this case ivo vari kubasa kunoku vachipiwa feedback sezvo mwana ari paground mwana can give all the information ezvakaitika. Hanimaona so mwana anotori ne14 years uyu chero mapurisa akaisvira statement havatotori statement ari yega mwana ne14 years panotoda mumwe munhu mukuru anenge akagara nemwana achipa statement yake kumapurisa. Hanimaona saka itori rape because mwana uyu mwana mudiki ende tinoziva zviri kuitika kuZimbabwe guys nepolisi yedu tinozviziva. Saka mai avanoshandira kure kuti zvichafambigwa sei zvichadii hazvichazikamu. Antimaona kuti panofamba sezvo zvakuda ivo dei vanga varipo apa mwana already at 14 guys form 1 anti atanga nekupiwa chirwere cheSTI kana ndimiwo kana ndimi. Anditimaona auya here muzvarebheti makoni kana auya tione kuti nyaya iyi afamba naye but still tine vakawanda vari pano vemusasa project vari pano. Musasa project ndisingazivi kuti inoita zvemadzimai chete here kana kuti inoita nezvevana. Anditika and then tine vamwe vatinavo vanana comfort ma groups girl child yaya but vari kunana America. Now we wanted munhu ari paground kuZimbabwe. Anditika vese avanhu vari pano apa. Anditika mama cannot get a lawyer. Nicole, she's a single mom. Havana mari kuti vangaita zvelawyer as for now unless tina lawyer ari pano wemahara anoita pro bono kesi ya mama then we will gladly accept. Animaona mama is a single lady andika vari kutoshandira vana ivava mari yekuti vangazoti lawyer vana vachida kuenda kuchikoro havangazvigoni. Handiti maona unless ipo panapa malawyers ari pano ari kuZimbabwe you want to take up this case inonzi pro bono kuti timeke sure kuti zvinhu zvaitika. Saka right now mama mwana ari kupi? Mwana ari kuHarare. Ndakamutora ndikamuendesa kumba kwomunin'ina wangu ndikamutsvagira nzvimbo ndokwaari kudzidza. Okay, makamubvisa kumusha ipapa pazvaitika? Ndakabva ndangomubvisa kumusha pazvakaitika. Zvino iko kuHarare sezvo mukomana achinzi ari kuHarare makameka sure kuti haana macontacts here kuti anozotsvaga kuti mwana uyu aripi muri kure futi? Mukomana haana macontacts aainawo uye mwana haana kana foni kana chero paanga ari kumusha mwana wokuti anga asitomborina kana foni. Okay, saka handioni senge pangaite angaone macontacts atori right kwaari kwacho hapana ane macontacts ake. Right. Hanzi Musasa covers for everything. Then kana iri if Musasa covers for everything it's a done deal. Ndine macontacts avo vanosimbotora mama cases epanapa vemusasa project ndinavo ku WhatsApp ndositotaura navo vanosimbotora ma cases epanapa vachiti let us take over vachenda nawo. Kana Musasa project iri kuita both then it's fine. Ndine macontacts avo I'll just get hold of them like now ndo vapa kesi ndo vaita hook up na mama and then mama wapa detail rese nepane mwana and everything then voshanyira mwana and then votangira ipapo votanga kubvunza mapurisa acho akachita nyaya kuti mama ipapo nekesi tokumbira kuona pamasvika and ndo vane kodzero yekuti ikesi zvakare ibviswe. Anzi kune malawyers anovabatsira zvisina mari mukati but kuZimbabwe right now guys mazvemahara izvi mapro bono izvi malawyers edu egovernment aya zvemahara izvi guys nyaya inoita 50 years guys ichingonzi tiri kubatsira unless ari lawyer a private lawyer atotora case iyi kuti ndipe iyeyo and I don't want anything from mama. Antimaona we have malawyers pano. Antimaona kana aripo lawyer anoda kutongoitora zvake anopractice ane fame yake oti I want to take this case for free. Zvema lawyers anopiwa vanhu anomirira vanhu emahara aya guys nyaya inoita 20 years akasvika pakutozorogwa akasvika pakutozoti handichakwanisi kunomira mukoti because anenge azove nemhuri yake panguva iyoyo. Handimaona saka tanga tiri kuda munhu anotoita zvinhu zvechimbi zvefast handiti maona ndo zvatiri kutoda izvozvo zvechimbi zvefast. Okay,
hanzi Florida rumbidzai mapeto ari kupi. Let me pin this. Mutegei kauye panapa. Mutegei auye panapa. Mutegei auye pano apa. Mutegei auye pano kana aripo Florida. Tikwanise kuti timupe this case ati take over nayo case ishi. Kana, but now she's no longer in Zimbabwe. Avasi mu Zimbabwe. Dr. Mutisi vaikwanisa kuitora case. Dr. Mutisi also can take up this case. Asi Dr. Mutisi maybe vane ma contacts ku Zimbabwe achiriko. Anditika Dr. Mutisi guys, nditegerewo Dr. Mutisi apa. Nditegerewo Dr. Mutisi vakati vari kubatsira chaizvo, vari involved munyaya yeSodbury nanhasi vari involved. Nditegerewo Dr. Mutisi. Dr. Mutisi, nditegerewo Dr. Mutisi guys. Nditegerewo Dr. Mutisi tione kuti afamba nenyaya nguva iripo tinoda kupinda mune munyaya yechipiri. Nditegerewo Dr. Mutisi. She's my friend, but she's my friend kune imwe account, so I can't take her. Tegerewo Dr. Mutisi guys, kana Florence wacho andisi kuzi Florida wacho anyone anenge angouya chatiri kungoda rubatsiro chete rokungoti mama vakwanise kuwanawo justice. Mukomana uyu kauyu once angotoenda scot free saizvozvo, handiti maona acharamba achingozvipamba achingozviita ende atokanganisa upenyu hwemwana at 14 years. Mwana atoziva kuti kune chinhu chinonzi STI guys, kana ndimi zvakatooma. Zvinhu zvamunoziva izvozvo, zvinhu zvinenge zvakatooma. Atorwina life yemwana. Mwana anogona kutokura achinja pattern. Mwana angove neenga dzisinganzwisisiki, akungosema kana vanhu vechirume, kutadza kana kuzororwa, kana chikoro chako chako anogona kusaconcentrate nezvazvo. Handiti maona nezvinhu nekuda kwechitiko chakaitika ichi. Handiti maona. Dr. Mutisi, yes, nditegere Dr. Mutisi. She's my friend though, but she's my friend on the other account. Yes, it's Nelly. Unaona. So guys, ingova tegai nokuti vamwe vanenge vari kumabasa ngavauye tinzwe kuti who can take up this case. Chatongoda kuti mama vaveone peace knowing kuti kune vamwe vanhu vari kuvabatsira pacase iyi. Hanzi fungai chikoto Mutisi. Thank you Loveness, thank you. Mutegai auye, thank you. Just for women and girls. Or any lawyer. No, and this is very panze my lawyer, any lawyer who can take up this case, but for free. Hamuzati pada papa diary. Pada papa diary panda charity work for free. Muzati mupambere vamuzofunza $10 pambere apo. Hapana $10 tigati tatoudza na chokwadi. Hatina $10 tinongoda kuti toitirana pachedu pa family wedu anditi. Pets right now tegai chero wamunenge matega. Tegai anenge auya chete akati I'm taking up the case ndiye wandiri kuda. Anenge angouya akati atanga kusvika akati I'm taking up this case ndiye wandiri kuda. Because atokanganisa mwana guys, munoziva kuti pasina kumboti chika na kumboti kudii. Munoziva kuti handiziva hangu how far true it is, but chikura mwana akavhera angobatwa chete, angoitwa zvaitwa izvi. Pane possibility kuti mwana one andika achakura ari bitter. Izvozvo mai vanogona kufonegwa every day vachingonzi mwana agwa nevanhu mumaraini. Handimoona iye angaisiri anochita behavior change in her behavior yaanga asingaiti. Handimoona nekuda kwechitiko chakafanana neichochi. Handimoona kana tunza kuti kuchikoro kana anga achigona haachaiti zvaanga achiita. Handimoona because of this. Kana kunzwa kuti mwana akuda varume zvisingaiti, akutotiza mumba achigara achita kuvarume, handimoona achitsvagara nevarume, anything. Nyaya dzerape dziri very sensitive. Handiti mwana anobva anogona kutokanganisika zvachose psychologically kana kuti emotionally zvese mwana anogona kukanganisika. Handiti maona. Saka please aripo here apa tikukumbira whoever can take up this case to help mwana nguva ichiripo, because remember mwana haana kuritsimba. Mwana akaona counseling heroi mama. Haana kuwana counseling even mwana. Zvokuti kwari right now we don't know what is happening in her mind. Hatizivi kuti ari kufungei. Hatisi kutomboziva kuti ari kutofungei. Mwana haana kuwana counseling kuZimbabwe. Hakuna wakataura naye, mai ndio wangotaura nemwana, vakabvisa mwana vakanumisa kuna mai nini. Havasi kutoziva kuti izvozvi right now panenge ari. Hapana ari kuziva zviri kuitika mupfungwa dzemwana kuti chiri kuitika. Handimoona mai guru murime mai nini, remember mai nini vakanisirwa mwana, but pamwana vasingazivi behavior chaicho yemwana. She will notice behavior yemwana kuchinja kwayo maybe late. Handimoona because havana mbogara nemwana, mwana anga achigara naye ana sekuru.
saka anoda professional counseling zvakare mwana, but professional counseling ngaibve kana ichinzi ari kurifeiwa ngarifeiwa nemunhu ari kutibatsira nekesi iyi paground, ndiye ozofa ozotsvaga vanhu veprofessional counseling. Andimoona obata mwana voenda nemwana, mwana odi ochinda mai vacho vanenge vaudzawo mai nini kuti kune vanhu vachasvika so votaura nemwana. Anoda rubatsiro, mwana anoda rubatsiro. Innocence yake mwana is gone. Nemurume ane 26 years, mwana ane 14 years, innocence yake is gone. Right, rambai makadaro mama, nditrai kuedha pafoni yamuri papa. Nditrai kuedha munhu papa, tinoti tikatoita tingatoitamba izvozvo here nyaya yacho. Phone ya Dr. Mtisi is just ringing. I'm trying to edapa for pana mama papa. Iri kungo ringa, still ringing. Iri kungo ringa. Phone ya Dr. Mtisi. Vadona iri kungoringa, right? Phone ya Dr. Mtisi is just ringing. So mama, what I'm going to do ndichabata vanhu vese vandozocheka kune kuinbox kwangu vanenge vauyawo vachida kubatsira, because vamwe normally havawanzonyora, vanogona ngoya kuinbox kuti ndipei case, and then tobatsirana toona kuti nyaya iyi ingapushwa sei kuti mwana akwanise kubatsirikana. Imini zvakarewo muve nepisi kwamuri. Hanzi vatumire message, she's busy. Right, I'll do the ndichamufonera iye akatona call yangu achairitena, because tinotaura stereki WhatsApp. She will retain my call, achairitena call yangu andika. So imimi mama tukaiko zvinotoda ngoti dzorai moyo wenyu, isai hana pasi, titsvage kubatsirana kuti mukomana wayo apinde kwaanodeserva kuti aende chete. Then tichange tiinemi tichifamba nemi pakesi iyoyo tichinzwa kuti zviri kufamba sei. Saka manje before the end of the day ndichazokufonera iko kuWhatsApp uku ndichikupai kuti nyaya ichatogwa nani, ndiyo muchapa madetails ese akakwana pane mwana zvese and everything, and then otangira ipapo. Alright, maita basa mama. Ndinotenda chaizvo. Right. Saka chabata vena, I think nekuti kumusasa nachida tizoita last, because kumusasa wanzi zvinononoka. Inononoka kuti ifambiwe naye kumusasa. Saka naida kutanga ndabata vama individuals, because obviously vakashanda nenyaya idzi vanenge vane contacts, personal contacts ave kuti anogona ngodza munhu to take up this case ikoko ikatorwa anditika zvikaenda zvikadaro. Right. I hope kuti mama vachawana justice yavari kutsvaga pamwana ne 14 years, guys. It's so heartbreaking. Handitimaona. Right. Imwe muchiri kuziva mai vakamboya panapa vaine mwana wavo kurepa nemwana wasisi vavo, muchiri kuiziva kenyaya iyi? Do you still remember mai vanhu vaigara kuBeit Bridge vekuti mwana anga ari kuBulawayo aenda kuholiday kwamai kwasisi vamai avo akasvikorepwa nemwana wasisi vavo inove machima brothers anditi ndi brother akarepa sister. Muchiri kuiziva nyaya iyi? Muri kuiziva here? Kana musingasaizivi tione kuti todi muchiri kuiziva here nyaya iyi? Ndipewo kasaini kuti nyaya muchiri kuiziva. Muchiri kuiziva here nyaya yamai vava vekuBeit Bridge vaya vataitinga vasingisana nasisi vavo anditika sisi vavo vachiti vakataura rafu, so vaudzwa kunzi mwana wenyu mukomana, mwana wokuzwa wangu ane madrugs. Muchaiziva mwana mukomana wokuzwa wangu aine madrugs uya mwana anga ari kuchikoro zvakare, mwana mudiki futi dainzi chiane 15 here. Right.
right. Saka right now ndakuvafonera mai vaya varoda kukupai feedback. Handiti takati nyaya tichafamba nayo paya tikavatsvagira munhu aivabatsira handiti saka regai tinzwe feedback. Ndati handingavafoneri musati manzwa kuti maziva kuti inyaya iyi ndeyechii, tichitanga kunzwa paya patakasiyira kuti zvakafamba sei. Tivafonere zvakaitika kubva paya. It's good sometimes kuti tifollowe mafeedback because nezuro ndaitaura navo. Because yapinda mukoti nhasi futi nyaya yave kutrial manje, yapinda mukoti nhasi nyaya zvekutrial. I think ilast kiri yacho nhasi. Saka nezuro asi kuda vachiri mukoti. Mira nditai kuvafonera direct pamwe vari mukoti. Mira tione nditai kuvafonera direct tinzwe kuti vari mukoti here kana kuti vabuda. Vakomana pane munhu anotaufenero kuti panogara pese pese hadi kuwa kana chinhu chinoti nzinzinzi senzi. Hello? Ndiri kufonera kuWhatsApp. Alright, no problem. Yapinda here koti yazodima todzoka here. Iri kupinda. Alright, saka nechipinda nacho regaitisa kudisturb itudza kutokwana mupinde mukoti mozotiudza. Alright, zvakanaka here. Right. Saka ava vavati nyaya iri kupinda na2 handiti maona. Saka ndoda vanzina vanga vanzina 2 tochimirira ivavo guys. Regai tione kuti tabatsirana right. Iko zvino zvondoita guys ka handidi kubatanidza nyaya dzemalife aya, handisi kuda kudzibatanidza. Right. My message and kuona wasend why and utongoverengawo. Right. Zvatakuita guys atidi kubatanidza nyaya handitika nyaya tira separate handiti kuita kuti vanozotsvaga nyaya kuna mwana zona zvazvimunya zvinotikati nyaya 2 dzobatana panyaya 1 vanhu vachahwisisi panoita confusion. Saka imi musaenda kure, ndiri kungodropa nekudzoka handiti maona. Timbonzwawo yababa vasiri kugona kugutsa mukadzi wavo pabonde handiti maona. Baba varidza kugutsa mukadzi wavo pabonde. Mukadzi akati avhunze kuti ko nhai baba muri kungotokonya tokonya hapana chandawa zvibhabekera kikirikikiri handika baba vasida kuzwa chokwadi handiti mazviona. Saka mukadzi achazivi kuti oita sei kuti onoubirirawo here kuzhe nekuti izvozvi kutaura kuya uri muzhara handimona utori muzhara izvozvi hachazivi kuti obirira kuzhe here kana kuti oita sei kuti baba vari kuomesa musoro uri kumbozama kutaura navo kuvaonesa baba vari kudotsika madziro kuti handidi kuzviwa baba havasi kusvika chaipo chaipo pakusvika. Hanzi kana vakada kuti vasvitse vanenge vachiita zverafu zvokuti mai vanogwadziwa handimaona voupedzera vasingasagoni vasasagoni kufamba handiti mazviona. Saka mai havachazivi kuti voita sei. Musaenda kure, garai pano kuti tibatsire chi mumwe wedu uyu ari kutoda mazano kubva kwamuri kuti oita sei. Oenda here kumbonotorawo kumbonodliwa kuzhe kana kuti oita sei. Mazano ari kumada kubva kwamuri imi. Saka pa ndiri kuzovhura maopen lines handitika hatina hedu fone chi3 because ichi chidhura chedu chakafa ichi. Saka ivo kana vakupedza taura nyaya yavo vobva vauya kucomment section. Kana vauya kucomment section handitika even vanhu muchidii yenyu muchifona yenyu muchidii muchiudza kuti vodivo lambasikira kuzhe here kana kuti toita sei nemuchirungu uyu todii naye muntaraunda munhu ari kuramba kuti audzwe chokwadi toita sei naye unzi ide oda kubvarura munhu hau kwai ndinobvarurwa unenge uda kutobvarura hachadi kuita zviri gentle kana audzwa kuti saka munhu odii pakadaro. And guys tikudzoka tegai varume mutegewo varume panapa palife tikuvada tegai varume vamunoziva vaya vari padiaries ngavauye pano handitika tiri kuvada izvi zvazvinzwire kana kuti tikataura toitotaurisa handitika toitotaurisa tikati titauri. Saka zvinoreva zviwire handitika
kumagesedi achitaura kuti kana maudzi warume regai kuita naro andika be gentle mbijana be gentle muchifamba nebhora renyu mbijana haikona kubva mada kumupunyenyedza munhu obvaruka kubvarurwa sasi kukuita kunge munhu ari kuzvara akuitwa mastichi imi kava rumeka mukwani imi saka guys musaenda kure tiri pano